Hello, Titambire Makadini. Welcome to Nyamakwere Lodges. We are located in Mutoko, 145 kilometers along the Harare Nyamapanda Highway. At Nyamakwere Lodges, we offer conference facilities, we offer accommodation. In our accommodation, we have chalets and the hotel standard rooms. We also have a bar and restaurant for refreshments. MaMutoko tine nzvimbo dzakasiyana siyana dzinoita kuti muve nenguva yakanaka. Tine Mutemwa Holy Mountain for religious tourism. Kune vanoda kuita zvekunamata nekuona, tinokuendesai kuMutemwa Holy Mountain. Tine Mutoko Ruins, a place with rich history of Mutoko. Tine zvakare Nyadire River where you can do your fishing and canoeing. For reservations and bookings, email us on reservations@nyamakwere.co.zw. Sekuvimbisa kwatakaita mhuri yeZimbabwe, regai tikupei Chief Benhura vachipindura mimwe yezvaitaurwa ka nevanhu vakapa maspeech parufu payaka nezuro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sabhuku, ndokupai mukana. Vana mai nehama neshamwari, pamusoro yemasabhuku akati kuti ari pano, pamusoro iyi vashandi vehurumende varingadaro vari pakati pedu, rega nditore mukana unoyu kuti ndikutendei pakuuya kwamaita kuti muzobata nesu panhamo inosiririsa yakaita seiyoyi. Haisi nyore kuti unongoekana wongonzwa shoko raakungouya raakungotaura kuti kune munhu watofa, munhu wamusina kunzwa kuti arwara. Mushure meizvozvo shoko rinozodzoka futi raakuuya pana sabhuku. Manje raakuti sabhuku ndiwe waakuchipinda pakati pakuti waakuchienzanisa vanhu ava, aponda neaponderwa. Zvinhu zvinoti ndiremei. Unogona kuzvipima mumu wobva wati, "Aiwa, indaitaka ndinenge mudiki bhijana." Kumadi kuti mutitumirewo vanenge vakuru vanotokutaura kuti basa rako ndo rinotori hombe. Saka ndoda kuti ndiremekedze basa randiinaro randakakwanisa kuti ndibate kuti ndienzanise vanhu ava, nekuti pakanga pasina kumira zvakanaka. Ndofunga kubva zuva randiri kutaura, zuva ranhasi, tichidzokera kumashure kunosvika musi watakanzwa shoko renhamo, pane 11 days. Pa11 days pese apa panga pachimhanywa nyaya, panga pachimhanywa kutaurirana. Vamwe vanhu vanofunga chikorokoza, vamwe vakatombondiringa kuinbox vakati, "Saka uri kupiwa mari pazuva?" Regai ndikutaurire chokwadi, vanhu vaMwari, pabasa rediri kairi, mari yatinopiwa nava Munangagwa inonzi allowance, haisi pay, handiti? Saka basa randakaita panapa harina charakabhadharwa, handiti? Mungazofamba muchitaura zvisiri izvo ipapo. Ndateregai ndigare ndapacorrecta ne11 days dzatati ichimhanyisana nenyaya idzodzi. Regai ndigare ndacorrecta futi. Kune vanhu vakanga vachiuya kuinbox kwangu vachiti, "Komadii kumbonyatsoudza Paul? Paul ndiye ari kuita nharo." Regai ndigare ndataura ipapo ndichiti ko akanga asina nharo asi kuti dare ndo rakanga riine nharo nekuti kana vanhu vachitaura vari semusha panobuda shoko rimwa chete rinoti zvinhu zvamauya nazvo zvishoma hatisi kuzvitambira dzokerai saka shoko iroro harigone kuti rigozopiwa ronzi rataurwa nemunhu one handei kumberi tipfuurire ipapo handiti ndinotenda kuti mhuri idzi dzakazosvika padzakayanana e, vakabvisirana zvavakabvisirana zvaita kuti basa ribatwe pachidimbu chiri pano asi uku kuchine basa guru riri kwakapararira mutumbi makachikonzero ropa rakazara mumba kutaura kuno panoda kuti papedziswe mungava wasara kana mungava uchinge wasara e, mambo voenda nesu masabhuku nemakurukota avo basa rinopedziswa mumba munocleanwa handiti ndizvoka nekuti pachivanhu chedu hazvigone kuti tirarame paine imba yakavharirwa ropa nenhumbi dziri kuratidza dzakapaka dzakazara ropa munhu achinge aparara e, chida kuenderera mberi ndine zvizhinji zvandakasangana nazvo pakugadzirisa papa vamwe vaisvikuuya kwandiri vosvikonditi ibva ipapo uri kupiwa mari nyaya yemari ndo imwe nyaya yanga yaida kunyanya kunetsa nekuti panenge pachishanda vanhu pachibuda mari pachibuda pfuma vamwe vanhu vanenge vakufungidzira kuti uyu atogwevedzi akutopiwa mari ipapo ndopandaramba ndanyanya kudzokorora kuti aiwa nyaya yakangofamba ichigadziriswa chete senyaya kusvika vanhu vayanana tinotenda nhasi mhuri dzacho dzose dziri pakati pano vakaponda ne... Garai zvenyu. Ambotisvitsa kuna mambo timbokwazisana namambo. Vana baba tobvisa nguwani. Kuti makadii vana baba nana mai? Vana baba tobisa heti. Eh, Uchira mambo Benhura wakapiwa. Wakapiwa. Wakadii wakapiwa. Tinotenda sabhuku. Kumba kuno vanhu vachakapay attention vese saka zvimwe ndambe ndataura ndandiri kutaura hangu pandandiri kutaura donzvo rekuti ndakasangana nedambudziko guru wakapiwa pakuenzanisa vanhu vanenge vaita nyaya dzakaita seidzodzi kuti pane vapara mhosva nevaparirwa because aparirwa mhosva anenge aine kurwadziwa kwaanenge ainako saka waitomira semurume chaiye akarehwa mubhaibheri kwete mbwende nokuti paitoda shoko rakasimba nokuti hausi munhu anozofanira kuti ati mashoko awanzwa achitaurwa uku ukadzokera nawo uku waigona kuwana motikari vatotiza vaenda saka ndaingoramba ndichisimbisa kuti aiwa haa varume vari kutaura zvakanaka munowirirana chete rambai makashinga rambai muchimhanyawo imimi muchikudi muchiwedzera kutsvaga zvavari kudi zvavari kuda munosvika pakuwirirana chete saka ndinotenda kuti shoko rakazofamba takasvika nekuenda vachinoratidzana zvavakanoratidzana kwakaponderwa mufi hapana kuita dambudziko ikoko ndokwandaitarisira kuti wakapiwa tichasangana nedambudziko guru nekuti kana uri kunoku unogona kufunga kuti pamwe ndezvekunyepa but kana wazosvika zveshuwa waona ropa ndakamupindawo neni mumba macho e, makanga makazara ropa but ndinotenda mhuri yese yekwarombe yatakaenda nayo aiwa yakazvibata vakasvika vakaona mumba makapararira hama yavo neropa ririmo nezvese zvakanga zvakangoita disorder imomo kuratidza kuti zveshuwa pakanga pabatwa basa guru nasatani asi ndinotenda kuti vakazvibata takafamba chidanho chatakafamba kusvika nyaya dzazosvika nekwamuri wakapiwa mukabatsira mhuri mbiri idzi sekubatsira kwamakadziita Inini sasabhuku ndinotenda kuti takazoenda futi nezuro manheru e, mhuri mbiri idzi dzakazenge dzabatana aiwa tata kutofamba nemotokari imwa chete kuratidza kuti basa rakanga rashandwa ipapo e, vakasvika vaka vakasvika vakatora mutumbi mumba mawakanga wakazorora uri uchinge wabva mumba yerunyararo kumochari e, hama dzemunhu dzakatora mutumbi wadzo hapana kurwisana tinotenda shoko rakataurwa nababa vakanga vakamirira musha uno anova hanzvadzi yemunhu akataura kuti kune vose vari kumavhireji kwanga kuchigara sisi vangu kwavanga vakaroorwa hatisi kukurambidzai kuti muuye kuzochema nesu patiri kuchema hanzvadzi yedu vakataura shoko iro varume vese vakanga varipo nana mai ndakaona vachirova maoko kuratidza kuti vakanga vatenderwa kuti vasvike mukati meguta rino nanhasi uno vamwe vacho tinavo nehanzvadzi dzanyakuponda dziri pano hamene kana paine vamwe vateera naye vana baba madhiri vari pano saka muchidimbu wakapiwa ndo basa randakabata mudunhu menyu ndinotenda nemashoko iwayo eh, tinotenda mashoko abva kuna sabhuku ati pari zvino izvi manje eh, taona kuti muridzi wedunhu asvika saka muridzi wedunhu ini handisiri ni ndinomusimudza ndinotendera vanhu vavauya navo vanoziva tsika dzavanovaitira asi nguva toisira kwamuri mhuri yekwakapiwa tinotenda baba pamusoro mc eh, vatauri vese vapedzeri kana mambo ataura hapana chataura pamusoro maita maita ndokupai mukana Pamusoro imam, pamusoro makurukota mose, pamusoro yama neshamwari mose muri pano. Isusu tinonzi vemudzimai wanhasi Rongeka Mukarati Group. Tinobva kwaMukarati pasasa apo. Panapa kuuya kwataita chikuru chatinofamba tichiita isusu tinoti kana mumwe wedu awirwa nedambudziko ndipo patinoenda tine magroup members akati wandei ndofunga tiri 25 patinoenda panenge paita dambudziko dambudziko ratinenge tichivinga nderekuti panenge paita dambudziko rakaita seratakaunganira kana takaungana takadai chikuru chinodiwa hapana anochema asingade kudya munhu wese anochema anofanira kunge dumbu rake rakadi rakaguta saka isu ndo zvatanyanyofambira ndo zvatakaitira gurupu irori kuti patinenge tati zvadai tinorerutsirana dambudziko zvasiyana nekuti ungonzonzi nhaimi huyai munzwe kuti panapa hapana poto nhai vedu vevanhu vobikei nhai vedu vevanhu vodyei saka isi takazviona kuti tinofanirwa kuungana toita zvinhu zvokuti tionesane kuti panenge paita dambudziko rakadai tinoita sei saka tichibva kwamukaradzi tauya tichivinga amurerekwa spencer ndovatiinavo mugurupu redu ndovati chiuyaiwo mundibetsere kuchema amai vangu saka tauyawo tikati tibetserane kuchema naye mai vake isusu kubetserana kuchema kwatinoita ndekokubetserana tichizadzisa matumbu evanhu kuti zvinge zvoita zvakanaka saka patiri pano tinobika tii yedu makuseni totobika zvakakwana zvokuti hainzi nhasi umwe anti handimwe tsvuku umwe anti handimwe neshuga zvese zvinenge zviripo tobika sadza topanana tose todya topedza toparadzana mune zvakanaka saka ndiro gurupu redu ratiinaro pano remukarati asi tinofanira kunge takarongeka semadzimai tatenda zvo pamusoroi vana baba nanamai pamusoroi vekwarombe mhuri yese yekwarombe ndinoti nedzinoparadza idzi very sorry eh, ndinoziva zvinorwadza neniwo ndiri kurwadziwa chinonyanya kundirwadza muparariro wakaita mwana hongu rufu rwuripo mutemo wamwari asi tinofa Kwete nenzira iyi. Eh, ndine urombo zvikuru. Eh, ndine hurudziro yangu yekuti please kana taita matambudziko mudzimba especially vana baba nana mai nyaya yekurwa ndeyakare kare hakucharwiwi munotaurirana ka ndosaka kuinana vatete kuinana mbuya kunana sekuru kunana sabhuku ukazoona iwoyowo kwandiri aiwa yakora muto asi nyaya dzinotaurwa kwete kupota tichibatirana tsvimbo kwete eh, dunhu rakakanganisika pane zviitiko zvakadaro zviri kuitika gore rakapera taive nechimwe chiitiko chakadai kwaruzvezvi iye zvino taitirwa chimwe chakadaro futi kuno hazvikomboreri ah, mwari chaiye akaisa pamitemo inegumi kuti usauraye munhu haurayiwe ropa remunhu harideurwe ndimwari chete ane kodzero yekubisa munhu pano panyika hongu pakaita makakatanwa pano nepapo ndinokutendai mhuri yekwarombe nekunzwisisa kwenyu e, zvakaa zvasvika pakaoma asi takacheketudzana kusvika tanzwisisana sevanhu ende sevanhu tinoita chivanhu nokuti tiri vanhu ndinokutendai zvikuru vanhu vekwarombe nekunzwisisa kwenyu e, kuoma kwazvakaa zvakandiitira ndekwekuti ndaitaura nedivi kune vakaponda vari vega ndotaura nevekwakapondwa uko vari vega asi makakurumidza kunzwisisa kuti mwana uyu mufiro waakaita akakuvara ende haasi mumochari ari mumba Zvimwe tingataure zvedu asi mwana avigwa. Mukandinzwisisawo samambo wenyu. Ndinokutendai zvikuru naizvozvo kuti zvimwe zvichauya zvichataurwa hongu zvakawanda zvichataurwa asi tachengetedza chii mwana wedu because ah, zvakandiomerawo neni ezvino muri kuona ava venhawa shoko rakaenda kure kuuya kuzoona kuti kwadunhu kwabenhura kwacho kwamboita sei Eh, ndoyanikwa pamusaka penyu zvino vanonondiyanika kunzi uyu mambo wacho ndiye mambo wacho honai zviri kuitika kudunhu kwake zvoita sekunge ndiri kutuma vanhu kuti tyorai mutemo kwete hongu ndinoziva kuti pane zvakamonyoroka pane zvisina kuzadziswa asi zvichatasanurwa zvakabhenda totwasanura kana tachengetedza mwana wedu e, ndinodzokorora zvakare nyaya yekurwa iyi vana vechidika vakomana vechidika Ngatiregei kunwa doro toti zvatiine simba torova madzimai vanofa. Munovaroverei vanhu vakangosikwa vasina simba rakaita seredu, asi ndivo vanochengeta misha, ndivo vanochengeta misha yedu. Tobva kudoro toya toponda mukadzi kwete. E, nemiwo vane kumusha kwakaparwa mhosva ndinokutendai nokuti makaedza nepamunogona napo Kuti muripe zvamakanga matemerwa nevanhu vamakaparira mhosva chero zvisina kukwana asi ndozviziva kuti zvichakwana nokuti ndave mukati mazvo zvichakwana uye mhondi iri kujeri zvaakusara zvaakunetsa vari kunze vakasara iye akagara zvaye muchikuruni veduwe ngatiregei basa retsvimbo rekurwa munhu aurayiwe haisi nyore kuyananisa mativi mairi aya kwanga kuchida kuitika panga paita moto wanga uchida kubvira asi ndinotenda kuti moto iwoyo wakadzima murunyararo ende ndasvikawo pano iye zvino ndiri kuwana muri kupupura kuti makanotora mutumbi mukauya nawo pane runyararo Ndavaona vana Madhiri vari kuseri kwangu vabvumirwa kuuya kuzochema, havasivo vakapara mhosva, ihama yavo. Tese tine hama dzakasiyana siyana, musha nemusha une hama dzakadaro dzinoparira vamwe kutadzisa vamwe kugara zvakanaka. Ndinokumbira kuti zvisaitikezve zvinhu zvakadai. Ndiri kukumbirisa. Ngatiregei kuita basa rehasha. Hasha kurwara munozviziva. Ndiri kutaura chokwadi. Hasha ukona zvanzi ane hasha anorwara. Hasha kurwara. Kana washatirwa unoponda mwana wako. Ukashatirwa unoponda mombe chaiyo yauri kurimisa. Ukashatirwa unouraya mukadzi. Ukashatirwa unogona kupisa imba yako yaunovata chai. Kurwara ikoko. Torai shoko irori varume especially kushatirwa ihasha ukaona uchinzi uno ane hasha stereki unorwara rapwa unorwara hasha hurwere chokwadi unogona kuzvipfura nepfuti yako nehasha kurwara ikoko kunokunda kupenga chaiko benzi rinongozvifambira nenzira harina zvarinoita munhu asi hasha unouraya vanhu kurwara kwakaipisisa sabhuku ndinokutendai zvikuru nebasa guru ramakaita Eh, vana amadhiri kuvillage kwenyu ikoko ndinokutendaiwo zvikuru makabatsirana namai naamwene vemunhu ini ndinofarawo kana mudunhu muine vanhu vakuru vanogona kuyananisa Zvinorerutsawo basa rangu neremasabhuku. Ndinokutendai zvikuru, murambe makabatana makadaro. Zvizhinji tichazotaura zvedu after rufu rwunourwu because ndichada kuti tisangane vakapara mhosva nevakaparirwa mhosva. Muchasangana neni ndotaura nemi pane zvakati wandei zvakati koshei zvinofanira kuitwa nenguva. Aiwa, newe ndoti ndinotenda zvangu. Kuti mambo vedu vanotiyananisa vanoita kuti isisu mwoyo yedu kana tatakagumbuka tisununguke tibatane nevaya vakatipondera mwana tive chinhu chimwe chete aiwa wakapiwa ndinokutenda Chief vataura zvavataura asi E, vataura ivo kuti Neshamba, unoziva masituations akadai so ari trick, asika munhu haangagare mumba nguva yakareba asina kuvigwa. Zvinogadzirisa, zvinogadziriswa, zvinogadziriswa hazvo munhu azorodzwa. Ndosaka vave nestanza yavatora kuti izvi ndo zvataakuita, kunyange zvazvo veruzhinji vanga vakufungira kuti aiwa, chioko muhomwe. Asi iwo samamboka vaifanira kuti zvinhu zvinge zvichifamba negwara rakanaka. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.